vanobaya nditora futi kuno kudare kwabva ndazonzwa pane wari kuuya nhasi uno kwabva ndatuma wakomana wakabva ndatuma nazanga chematanga ndaenda kwataurika waenda ikoko wakasvika vanhu hapaisinenza watokwira motikari waenda tozonzwa wauya futi kwabva wazoenda wakomana kwabva wasvikira paina vanhu vanga varipo nevamwe vanga varipo tatotya kutaura nevanhu vacha paina vanhu vakawanda tachauti tinorwiswa manitaura maitoita sei maiti uda kutsvaka nhamba vanhu vachibwai kuti sekuti vari patata angotsvaka pose pose tichitobvunza kuzosvika atazonzi ndiwe kudedzo waoneka watori nemhosva yakundidarikirawo inini changamiri nezvavari kuita mumhanda imomo nedziva ririmo maputsirwa mabhotoro mikaka zvii mazaya muri kutaura panapa pakatowakwa nechimba chakatowakwa chiripi chitoripo watamusha wavo iwowo inoenda nechinoti handizive kuti munhu uyu ndoweNyati here sekumbotaura kwana kupeta kana uri weNyati toziva kuti mudzima wacho ndoweNyati ndowanga uri imomo ukatoziva kuti chii kana pavari kuitira munyika mavanopinda kuti vatizive kuti makaigwa ani pamweyo ndovanozviziva ino saka ndonyacho iri kutondiremera nzvimbo yamakati mazikana nangisa zveiri kuitwa kumama utaurwa kuti uri kuonekwa uchipinda nevanhu muchiita mudzin'anga neun'anga pamusoro yechangamiro nerukudzo rwangu dzesitidare raishiva vangu Mambo Makoni yasimudzai izwi renyu nevese varusero wadati vakunzwei pamusoro changamiro pamusoro Mambo Makoni nedare rese inoitwa venga ichiuya kutanga kwangu kuenda kumhanda sekutaura kwaitwa nasabhuku wangu ngati zvakatangira kumashure pambenge paine dambudziko kuna Rusape river uko kunozi Rusape area yetsanzakuru mazuva pano pambonyanya kufiwa vanhu vachingonzi vaenda nemvura ndakange nguva iyoyo ndiri pedyo nakusheka moto tsanzakuru ndichibva ndaendapo ndikati mondisvitsirawo kuna changamiro ndiri kutumwa kuti ndigone kununurira nzvimbo sheka moto akafambisa shoko rikasvika kuno ndikazosvika ndichiona changamire pano ndikakumbirana ndikabvumirwa ndichiti tikwanise kugadziriswa parwizi politirano zviita zvikafamba zvakanaka changamire vanhu Mambo Makoni pechipiri mhepo iyoyo ndakanzi ona kuparadzwa kuri kuitwa nzvimbo iyi inzvimbo yaNyati inzvimbo yeMakoni kune vanhu vari kuuya ikoko vari kusvibisa zvinhu vamwe vaiuya vachisikodanana vamwe vaiuya pamadziva sezviri kurehwa vachisvika vachisweta chivanhu chavo chekuita zvetsvina yakange indingati kwendiri kana nendaiona sezvino munzvimbo imomo manga muri kupiswa moto ndichienda ndichinodzimura moto ndichidzimura moto ndichienda ndichidzinga kune vechipostori vaipinda vamwe vandaitoonawo vari panzvimbo iyoyo nekutenderedza nzvimbo iyoyo pachiitwa zvinhu zvakawanda zvandaiudzwawo hangu ndiri kwendiri kuti zviri kuitwa mahandizvo chengetedza dunhu nderenyu nderanYati nderamambo Makoni ndichibva ndichienda ipapo ndakaona pamba ine mukana wakasununguka wekuti ndinge ndichibatsirira hangu vanhu vanenge vawirawo ndichikwanisa kudzivisa kuita zvangu akuita sekutumwa pandai ndingoitwawo ndiri ndega ndichibva ndazoti kumashure pakazouya varume vairi vakatanga kuuya wakabva vachiti tabva kuna chiduku inini ndichibva ndarambirana nevarume wavo ndichiti inini handina kutumwa nemudzimu wekwachiduku ndakatumwa nemudzimu weNyati ndakasara ndachimira ipapo kwakazouya varumezve wakabva kune wamataga
ishe mataka. Ndamirira kuti neconfusion yaapo pari zvinezvi, ini ndaida kuti ndoziva chiungwe, ndinofanira kuti ndinge ndichiuya kuna mambo, ndichisikuombera kuna mambo, ndichivazivisa nebasa rendiri kuita ndiri panzvimbo yakadaro. Asi ndakanga ndakutya pachinguva ichocho, nekuti patakanga tiri kunzi nzvimbo yedu iri kubvutwa nemamwe madzishe, zvatange taakuswetwa ikoko ndichimbosvikirwa chero panzvimbo ipapo kusvikira kumborwa nevanhu vandenge ndinavo tichibatsirana kudzivisa vanhu vaisvika. Nekusaziva ina handina kuzoziva kuti wamazikana ndio vari pandakatotanga kutonzwa wamazikana ndainge ndiri mushure munge ndambe ndanetsana nevanhu vakanga vabva kuna chiduka. Pakazoya vanhu vakabva kuna wamataka, wakatosvika chokwadi, wakasvika ndange ndine vanhu vandaive navo wandaitobatsira. Paitodyiwa mbudzi yaitodyiwa ipapo, ndikatova kuti atora iwezvi, asi zvandandikuda ndakati munditungamirewo sekumbotungamirwa kwandakaitwa newakamoto ndichisvika kunani, kuna mambo. Nokuti wakatosvika achiti tanzwa kuti muri Nyati, imimi muri kuombera. Ndikati haungaiti mubvunzo, ndinofanira kunge ndichingoombera Nyati changamire Makoni. Kana zvakadaro zvakanaka, wakomana ndandoda kuti munditungamirirewo sezvo muri mati mwawaridzi vekumi. Nyaya yangu izogone kufamba ndinoomberawo mambo, ndichivaudza nezvendiri kuita nezvandanga ndakatumwa ipapo. Varume vayo vakati tinomira. Inini nevanhu vandanga ndinavo wakabva waenda. Wamazikana kutaura chokwadi ndanga ndisiri kuziva, ndanga ndiri mukutya nekusangana kwanga kuri kuita nyaya. Ndakamirira wamataka, ndo handangendawo, wakanga wanyatsosvikawo pendiri tikataudzana ari machinda avo, ndichitotonderwa ndisvike kuna mambo. Saka kubva ipapo varume vakaenda ndichiri kubatsira vanhu, handina kuzowana mukana wekuzoti ndionane navo kusvikira ndiri kutsvaga wamataka wanditungamirire kusvika kuna mambo, tigone kuita tsika inodiwa inotemerwa namambo. Handina chimwe chete chendingati gomo ndinonzi ndinoisa setsvina, inyika yachangamire wangu. Handina chimwe chete chendinoisa mumadziva, asi ndini ndiri kutodzivisa vanhu vari kuya vachiita izvozvo mumadziva iwayo. Kana kutemwa kwemiti, ndakasvika pomuri kutemwa miti nevanhu vehuni nezvidhini, ndikasikozvimisa izvozvo, inini ndiriko kudivi rekunge ndiri kurwira mambo wangu, ndichirwira dunhu redu. Handina chimwe chekunzi ndoti tsvina chingange chiripo chandaikumbira kuti dare kana rikandinzwa nenzira iyoyo pamwe zvingandiitirawo. Chandanga ndiri kutoda inini kuziviswa, saizvozvi ndakuziva kuti kuna wamazikana ndichibatsiranawo nawo. Zvaita sezvinotombondirwadzawo mwoyo wangu nezvendenge ndichingoitawo ipapo, kuuya ndiri musungwa, hongu ndosungwa. Asi zvandanga ndiri kuzama kuita panguva yese, handina chimwe nechimwe. Dai makambotarisa changamire mazikana ikoko muchiona chero paiuya mapostori akanga akurowa hozana mugomo yerere, ndindakawadzinga chiti netsika iri umu haisiriyo tsika inoitwa kuno, ibvai kuno. Panyaya yehari dzinonzi dzinoputswa mumapapu, ndiri chiremba, handiri kunyeka. Vamwe vanotondizivawo kunodi kubatsira kwendoita. Ndine mbanda dzangu dzendodyisawo wanopenga, ndine mbanda dzangu dzendodyisawo wanorwara, vanoti vamwe vane kenza, vamwe vane chii. Ndinoshandisa ntodenhenetsa hari, kana nanhasi mukasvika dzimwe dzinotombokanyika ndorasa, dzandakachengeta midziyo yangu yekushandisa isiri yekuti ndiri kupwanyira chakati. Zvekunzi pane mabhodhoro, chokwadi chero pamba padare panobatsirwa vanhu panouya vanhu vakasiyana. Handizogoni kudzivisa auya aine nhawa yake nechaanodya kuti ndimuti, nekuti inini handimwi iroro rechirungu racho. Handina chinhu chimwe chiripo chendinoda kuti ndinongedzere kuti ndofunga ndakazoita chakati, ndokumbirawo kuti dare rendinzwe rakadaro. Ndanga ndisiri kuziva kutaura chokwadi panguva ino wekuimba nawo kusvikira pakauya wamataka watuma vanhu vavo vachitaura kuti vabva kudare rekuno. Ndikange ndataura navo kuti ndinoda kuti munditungamirirewo ndigone kundosvika kuna mambo nenzira inotenderwa yedu yechiungwe yekuti kana ndichinoomberana namambo, indo pandanga ndakamirira. Ndakazvitanga
ndichigadzirisa rwizi rusapi ndikatopfuura shoko rikasvika kuno zvakanaka. Handizi mutsva, ndiri mwana wedzimba. Ini unondiziva here? Hongu changamira. Unondiziva kusvika papi? Inini ndokuzivai kubva pakutanga kusvika pakuti ndimi mambo wangu. Saka kana uchindiziva unogozoda kutsvaga umwe munhu wekuti usvike. Munoziva zvandakangoitira ipapo ndezviya zvekuti ndenge chida kuremekedza. Ndikubvunzazve, ungazode kutsvaga nhumwa here? Iwe uri mwana wangu uyo, ungade kutsvaga imwe nhumwa here yekuti usvike kwandiri? Ipapo panorasika mhepo inogarawo papeni sekuita pandakaita pakutanga ndine wakamoa. Chikonzero chekuti usasvike direct kwandiri chii? Pamwe pacho senguva yandakambosvika pano ndichida kuona direct, pakasvika ndiri kunzi mwako wakabatsana uye kuti uwaone unokwanisa kuti ubvise mari kuti uwaone. Nzvaka, ndakubvunza ndikati unondiziva here? Ukati hongu. Ndokuziwai. Ndikati unondiziva sani? Ukataura kuti Samambo wangu. sababa. Sababa wangu. Noti mambo chete. Hunge sababa mwana wenyu muri mambo zve. Handiti. Ichazoita kuti usuduruke chii? Handina kusuduruka baba. So chinozoita kuti utsvage uzotsvage mataka. Ipapo handisi kuparamba baba. Ipapo ndenge ndakakanganisa. Because uyo unondiziva kana mumba mangu wakamupinda ukadya sadza pamba pangu. Chakazoita kuti utize chii? Aiwa ipapo ndakakanganisa ndiniye baba. Chakuti uzotsvage munyai chii? Wakakanganisa chii chaunozoda umwe munyai? Aiwa chandakakanganisa chaicho pakubata kwangu pese hapana. Chandakakanganisa kungofunga kuti kana ndichifambira nyaya dzakadaro rega ndiende ndine mumwe munhu andinge ndinaye. Kufunga kweudiki wekwenzere dzangu. Dzipi dzimwe nyaya dzinopfuura kuti utsvage mupoteri iwewe pamba pangu uchipasvika, waipasvika uchidya sadza ipapo? Chakazoita kuti utizepo chii? Aiwa handina kutiza baba. Wakutsvaga kamunyai kana wakutsvaga munyai wakutsvaga mupoterika? Izvi kuti pane mhosva yakadii? Chinenge chiripo chikuru munoziva kana uruziva kuti ndiri mwana wamambo une kumwewo kushanda kwaunoitawo kwaunenge uchitodada nazvo kuti ndiri kuita zvinhu ndiri kuitira baba wangu kwese kwandaiita kwese. Uri kutaura muno inzwaka iwe chunya, uri kutaura muno kuti ini ndakada kuzoda kutsvaga munyai kuti ndiendeswe kuna baba. Iko kuna baba kwaisvika direct. Pandakasvika kuti ndisvike kudaro ini pandaitoshanda zvese zvandaiita ndakanga ndisina pfungwa yekuti ndiri nezvendiri kukanganisa. Ndakanga ndisina futi pfungwa ndaitoti inini nditokori muna baba. Wataura nyaya yako iwewe izvo zvakuchita ndakasingazivi kuti ndikukanganisa. Watotaura nyaya yako kuti ndakakanganisa 1 ndakanga ndiri kutsvaga munyai 2 wekuti ndiende kuna baba. Chechitatu uri kupomera umwere kuti handiri mwere yetiwe une mhepo yeunyati, mhepo imwere. Hai mukaona ndichidaroka ndenge ndichiti ininiwo panyama nepazera handiti ndichiriwo mwana kukotama kwendiri kuita kutozoti ndiite pfungwa kana nditi wadare uyu munhu aisvika padare pangu pamba pangu zvese achidi achiita, asi akazoenda ndokuenda kunana chiduku nana chipunza. Abva mumba akatumwa uyu kundiuraya. Wana chiduku nana chipunza kundiuraya uyu. Ndokusaka ndakanga ndisikati ndakuda kutsvaga chipotero vanozviziva changamire
ndokumbirawo handisati chero kuri kuti ndigare mudare rinachiremba wena kuti chekutanga ndakambogara mudare rachipunza rekugarisana nachipunza kuronga naye. Chechipiri inini chiduku chero mambo chiduku muzvara ari peri mudzime wako kuti ndigare kana ndizive kuti mambo chiduku kana iye chiduku kuti ndizive kuti ndomuziva handimuzivi. chazoita kuti uzode kutsvaga munyaya chii? Kwete kutsvaga munyaya kwandakaita ini babara mira ndikudze dare ndoda kuzo chakaita kuti ubve padare chii? handina kubva padare. Tiri kuvhudza kamubvunzo yese. Handina kubvira ndabva padare. Ndakaenda kutsvaga munyaya. Kwete. Iwe wakangochisvika kumba mangu. Pakasvika wamataga wachisvika pandaiwe. Ndo pandakatotaurawo ndichiti inini ndoda kuti ndinombere chi kuna mambo. Ndikuda kutsvaga munyaya. Ndakatsvaga nzira ndasaziva nzira. Usaziva sei nzira iwe wakangoripo. Kwete baba. angatone chinangwa nokuya mugoma angatone chinangwa iyeyo nekuti ati muri kuitaura kuti angambori mudare menyu achiziva zvezvinofanira kuitwa iye nezvekusiya ikoko angotaka kukwira mugomo menyu otanga kuita zvari kuita sei asina kuhana kupusa vanhu sei asina kuya kouri kwamuri kuti baba mekuri kunditungamira kuti ndingokwiri mugomo renyu ite zvakati noiye atotanga kuserebreta apedza kuti baba ndakutsvaga munyaya kuya kwamuri arikutamba nepfungwa dzedu pamberi peizvozvo ataura yega ndakakwira mugomo nemhepo dzeUnyati but amo mugome imomo akasangana nehondo yekwachiduku mugome imomo akati ndikarwisa ndikarisana nawo nenyaya dzekuti uri mugomo reUnyati mapinda wekwachiduku wakata sei kuya kutaura kuna baba wako kuti ndoda mudzora ndosangana nawo ndoda kuti ndidairo ndokumbira wakari munozwisisa pakauya vanhu kwachiduku vanhu vakauya vachisikundidzinga kumanda hawana kuuya kuti vanhu vaya usikubatsira vanhu vakadata dare nini vanhu vakatumwa vachisonzi imimi wananyati ibva imini inini ndichibva ndasikoti ndaitove nevanhu vandandinawo Alright, Nyati, nenyaya iyoyo iva mutsaga mupoteri kwete paupoteri pendiri kutaura mundinzwisisa mupoteri wendiri kuchema inini mupoteri akauya akasvika kwendira nditi vaibva vatotaura neni vachitonditi imi muri kuombera mambo ani ndichidii ndinoombera Mambo Makoni ndio wadagara vari mambo vangu handina mumwe mambo endoombera pavataurwa nyaya yekuombera mambo ndichiti inini tokati ndisvike kuna mambo kunoombera asi ndiri kutsvaga mupoteri. apino mupoteri ndozvawataura ndandiri kuti inini inzwai baba kanya yakadukuduku baba wakutaura imi munosvikirwa nivo makasvikirwa nevanhu vekwachiduku murimo imi munosvikirwa nemudzimu yekwaMakoni handizve muchibva maona vanhu vekwachiduku vachibva vaya kwamuri muchibva mati makavadzinga ndii wakauya wacho ndakawadzinga makavadzinga right makauya here namambo wamunoziva wacho angapindirwa mumba make newanhu wamakadzinga makauya here kutaura pachinguri ichocho ndofunga ndikati zvichitoitika sanhasi ndo musi wakasvika machinda amambo aishe matatu ndikatwaudzwa nenyaya yacho ndichitoti ndakatotorera kuti ndiri mudunhu iri kunoko auya arikutaura mastatement ndati makauya here kuzotaura kuna mambo kunoko ndakamisina ndopananga ndiri kuti ndakandoda kuuyawo kuna mambo maona vanhu vekwachiduku imi mukavadzinga handitika makauya here kuzotaura kuna mambo anga apindirwa mubako make ndanga ndisati makaregererei ndanga ndiri munzira ngani nzira dzacho imi maimbosvika mumba mavo muchitonya kumba mavo nawo chakakuvhara ichacho nguva yese kuzosvika mauya nawava wakusungisa iyava kuti muve vanapa inini chero kutoya kwandaita kana nhasi handina kumbenge ndauya ndiri munhu anga ari kuti ndiri kuzeza dare ndauya ndine pfungwa yekuti chi ndiri kuzozvizivisawo kwezvindini
padare rese rakazara kugozviziisa sei aiwa inini ndiri kuti ukavabvunza hawapinduri vanotaura nyaya handibvunzisa mubvunzo wacho ndotora ndinonzi tinaye ndapindura mubvunzo anonzwa ndikatanga kutati kumba kwedu takabarwa tiri 6 takazoti mwe akazoti haichiri handichokupindura mubvunzo kana ndotozotaura hangu afterwards asi handiwo mubvunzo wabvunzwa straight kuti apo makandiona ava ndi baba wenya ndizvo matara hanzi mega nemurume ndibabongo ndakatosvika kumba ndikatogani sadza ende kumba ndega hekuno nhasi vanhu vasvika ava varoda wekwechidukwa njoanati vanhu ndewekwechidukwa waine nyaya dzakuda kutaura mukazovadzinga makabva mauya here kundosuma kuna baba handina kuuya ngei ini ndakawana vatavadzinga waenda ndo handakangotorera kuzviita handina kutorera pfungwa yekuti pamwe ndoda kudai yechipiri apo makakanganisa zvimwe zvese musataure stori dzenyu dzekutaura matobvuma mhosva makakanganisa ndakakanganisa biza inozora muchititaura he ndakazodai nabasa nazvo zvamuri kutaura vezvi ndakakanganisa makatadza muri wrong saka mazwa mambo wakutaura kuti hanzi imimika mamatoronga kuda kundiuraya saka makanyarara kusauya kuwataura ndimime makuda kuti dangerous people izvozvo ndinopupura nemwoyo wangu hapana chamunopupura nemwoyo nekuti ndo zvamutori kweterwa ndopupura nemwoyo wangu Mambo ndiri kuona kuti baba havasi kupindura vamubvunzo rekubvunzwa changamire vabvunza zvakanaka-naka handina kuona pamavapindura zvakanaka iye zvino izvi mabvunzwa nemutongi ari parutivi namama hamusi kupindura zviri kubvunzwa muri kutaura zvamuri kuda inini ndii makutotaura dare kuti rinzwe zvamuri kuda ini nezvamakanga muri kuita zvamuri kunyepera kuti maita zvisiri izvo mibvunzo iyi ndiri kuona kuti dai manga maipindura inini nyaya yaifamba zvakanaka kuvatongi saka mambo ndiri kutaura kuti babava vari kuziva nyaya yavo havasi kubuda pachena sezvataurwa nemutongi havasi kubuda pachena mwana aiuya mumba mangu akapuhwa poison achida kuti andiurayiwo baba handisati ndangoita chinhu chakadaro mirai mangu varutaura saka ndakabva azoregera kuuya chii pese uchiremba hwake maikuzivawo here iyeyo ane matsamba nemwere vakakupangidzirwa matsamba ikadati aiuya achiuya ndikatomu auya achitaura nenhau yaakataura chii ndo paakapinda chii yekunarisa perwizi kana zvichigadzirika ngazviendereti hatidiwa nhumuntu adi wafa haurambidzi munhu auya aine shoko ndekuti chii chakamira tingangotambanudza zvakatondono pane mhosva tatomira michangamire upe mutongo unoenda nezvakaitwa ndokunda ndipombirodzika nyaya yapera kuti arachangamire wape inambofunga zvakataura tingambomuti kangomuripisa zvimutaura zvazvo but munhurume ndaifunga kuti amboendasiri kwechu ambovhetiwe kuti zvari kungoita izvozvo zviri mugwara here kana mazvizvatovhenidza munenga imomo saka akambovhetiwa nemuzoya mutonga mumurayiro wako omuchimudzosa mudanga manyi mudanga make ambovhetiwa tamboyasaona kuna nechirembari pana tasvika saka ombomirawo iyi haiperi izvi ndikudaro dai kungoriripisai munhu anofanira kutodzidziswa bcause dare rineri nderake anoona ndiye mambo azotonga after muziti muzukuru wacho
inokwanisa here kuti inge iri mhari ndikwanisa 350 Tuza 300 yake. Nini ndio? Zvinototi July. Ndandotopera kumwedzi waJuly. Right. Yeah. Sabhuku wacho makosi imari Samoni. Samoni takavaengesa iyo 45 yeMasamoni aripirwa ndi Mambo zvapera sabhuku akanzvimbawo aripirwa ndi Mambo.